Lola pasini yacho. Lola lola pasini yacho. Chorizo, indawa kungoita lolo nhasi. Ingaone madhiri ane zuro ekwaMhoms ndakakavha kavha ndakangovabatisa chokwadi. Asi yekudzingwa basa kwablazi wako iyi yakubata ka. Haa Boris mufana wangu upenyu hwakaoma sezvaunongoonawo. But yablazi yakutaura inini asi tomboiziva ndeipi kumbondibatisa. Ah, jamani makatosara muna chamuri kutomboketa. Hanzi blazi wako wangu akuswera paTwitter nguva dzebasa. Wotofanorongedza bhutsu mudzokere kubhendi. Haa saka pakatoipa zvaari kandigomeka plan because togona kutoona chinotovaraidza palockdown panapa. Aa ko muri kuenda upo makabata mafaira kwakanaka here? Ah ah ah. Zvaunenge unotofitwa nemasutu. But mhanza iyo dai uchiitsvagirwawo hiti mwangu. Aro Hirida mwanangu. Ah, isu kuno tinofara kuri seiko ikoko? Ah, zviri nani udzoke hako mwanangu. Ndingatosva ndabvisa hangu maroja. Hatitorino mari manje isusu. Baba vako ndivo vabuda vatoenda kunotsvaga basa kuzupuko. Okay, rega ndione vakomana kuti vangakwanise kuzokutora here. Ako chorizo ndine kafoni kandinako aka ndingakanwire mari iko ikaka. Because apa katoipa lockdown yandipinza busy kusara ndiri pazero chepe chepe. Haa ndazviona kuti hapana nahwane chine musoro chingofungwa naBoris apa. Because kubvira makuseni ndaona wakangopusa pusa. Utogaya hako kunwira foni mufana wangu usadaro. Ndakambomuudza iye Hirida kuti asiyana nedhari rake rori. Inzara chete yakonzeresa kuna chimwe. Manje achasvika kuno iri ngoma ndiyo ndiyo. Zvino vakomana vanobvuma here kunomutora? Hazviite kuti varambe nekuti havasati vandipa mari yangu yerenti. Ah, tongozvipira kuna iye musi. Uramba wakagara usinzwa kuti kudhoo kune noko. Sumuka kaone kuti ndiani. Ah, mamuka seiko majaya angu? Ah, tamuka bho hedu isu mama, mamuka sei imi, mamuka sei kumudhara? Ah, ndamuka zvangu vanangu. Ko iwe choriso kandaitawo chichemo. Taura henyu chemo chenyu mama. Tione kuti kana tichikwanisa kukubatsirai tokubatsirai sei. Ndine mwana wangu ari kuEpworth paOverspill. Ari kuda kuuya kuno but haana mari yebhazi. Munokwanisa kunomutora here? Ah, hazvidiki izvo moms, matononoka mataura. Tipepo nhamba, tipepo nhamba titotaura naye titomhanya izvezvi. Mai Boris mufana wangu. Uri kuda kumhanya kupi? Mota yacho haina fuel. Imbomira kumhanya chorizo. Moms ava kana uchiuya nenyaya yakadai obvious vatori nefuel. Ndikunyebere naye moms, muudze. Ah, nhai Boris unondishurira here? Ndoiwanepiko mari yacho inini? Ndikutofunga kuti makanomutora makauya naye ndozokubvisirai discount pamari yerenti. Ah, alright mama. Rega ndinocheka mumota macho ndione kuti irimo here petrol yacho ndiende kunomutora. Waita hako basa chorizo. Ugouya kumba uchitora nhamba dzaiye Hirida uyu. Ah, Hilda, kureva kuti bhebhi vari kuuya iri chorizo. Boris, ah, tichakunzwirai.